neshamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche toshaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanifane watokotadzira tadzidza zoreka kwenizilo namabasa musakubanifane watokotadzira ndofunga nawo zhinji vazhinji vanoti aiwa vanhurume ndivo vanopomedzerwa mhaka dzekurepa asiwo tikatarisa nekune rimwe rutivi kunewo mamwe madzimai anopomerwa mhaka yekurepa kana kuti yekubata vanhurume zvibharo zvichienderana nekuti panzvimbo ipi kana kuti inguva ipi mwana mudiki here kana kuti nhasi uno tauya kunzvimbo yeshurugwi female prison ndofunga vazhinji maichema kuti aiwa madii mamboendawo kuMidlands province mambotigirawo nhau dzeikoko tinzwisisewo kuti hama dzedu dzikurarama dziri kunzvimbo iyi chii chinenge chakaitika kuti vapinde mukati meusungwa uyewo ndezvipi zvavari kudzidza tanzwawo kubva kumajera akasiyana-siyana maprovinsi akasiyana-siyana tikati aiwa isusu zvichemo zvenyu ndizvo zvatinoisa mberi tauya kuno kushurugwi female prison kwandigere nasisi vangu sisi chipo vati aiwa inini ndakapomerwa mhaka kana kuti mhosva yekubata mukomana wandadana naye akanga ine 16 years inini ndine 20 years chibharo saka tati aiwa mhosva dzakadai tinodziziya dzichiwandira kuvanhurume regai nditaure nasisi chipo mazhambe vekugokwe uko kwanembodziya ndinyatsonzwisisa kuti mhaka iyi kana kuti mhosva iyi yakaparwa sei uyewo vari kugara sei vari muno munzvimbo shurugwi sisi chipo makadi Chipo makadiwo ndinani kwatonora kani nacho chando ichi sinacho manje achisi kukanganisa here mwana muzukuru wangu mudu chando chiri kungopinda kwese kwese ndikuita kuona kuno muchikuita white kuchena kudai ndomagarira munoita nacho here kunoshurugwi kunotonhora taura izveni kunotonhora umushande kupi sisi chipo goko nembudziya uku kurefu kakugoko uku chifu wenyu ndiani ndichireya chief chireya ndakambokuenda kwachief chireya kuchitongo mamwe madzimai neuroyi chii chinoitika kugoko uku goko kunopisa kunopisa naika seka zvedu sisi ima muna mubvira maenda unotongwa here kwachief chireya ndakatongwa mhosva ndakafa ndakasungwa nemapurisa ngadana nemukomana ne16 years inde 20 years asi makanoitongwa here kwachief chireya ndakatongwa pagokwe patownship nanchifunga kuti zvichida pane dzimwewo dzavakambopara kadze kumachifuku zvetinonzi aiwa ndakubata nemudzimai wangu kana kuti aiwa ndakamuona ari mumba mangu bhadhara mbudzi ndikati pamwe zvimwe sisi chipo vakamboripiswawo nachief chireya kana kutotanga kupara umhosva naika aiwa zvinoitika kumunhu wese sisi chipo zvinongoda kunamata mwari anotiitira zvakanaka handei sisi chipo makura sei makore akamira sei kozvo ndane 22 pandakapara mhosva ndave ne20 years mukomana ne16 iko zvino maane 22 aiwa tinotenda sisi chipo makaberekwa muri vangani kombameni tiri 5 muri wechingani ndini wechi5 oni migotwe but zvinonakidza sei kana kuti zvakareruka sei kukura uri gotwe rinochema ka totokumbira rubatsiro kwamuri tatambura muno mujere totokumbirawo rubatsiro ndati zvinonakidza sei kuita gotwe gotwe rinonakidza uchingochema ngodai wachema wamhanya kuna amai
ndisati chingoita chingoemerawo namai. Handei sisi Chipo, mhosva yakakupinzai mukati meusungwa imhosva yei? Ndakapomedzerwa kunzi ndarara ndarepa mukomana, handa kumurepa. Mukomana ine ndaida naye inde 16, iye ane 16 years inde 20 years. Saka ndobva tarara tese, akanipa bharesipo ne 2 kgsf nepeke mastambo. Andipa kudaro after 2 years ndaroorwa. Akunditevera kumurume kwandandiri achindinetsa. Murume ndo pakazokona nemurume, akona nemurume vakundisungisa. Apa izvo zvakaripinza mujere. Mwana wacho andotosha ndomupfekedzei. Ndozoti zvinhu zvakaoma sisi Chipo. Handei musi wamakarara nemukomana wenyu, makanga matenderana here? Tanga tatenderana. Akati kudii mukomana? Am Kauya nani zanoratidza? mukomana andofunga akanyengerwa nevabereki vake here. Vabereki vake ndokunoshandira nyaya yamukoti vachiti ndakamuponyera zvigumbo mumasura ndisina kumuponyera. Akatenga manesi. Wakanotariswa? Ndofunga zvinhu zvinorwadza muri eZimbabwe muri kuona kuomerwa kana kuti kudzimbikana kuri kuitika pakati pasisi Chipo. Zvinhu zvakaoma kupomedzerwa mhaka yaunenge usina kupara. Tinoziva vanhu vanodanana, vanhu vanorambana, vanhu vanodanana, vanhu vanosiyana. Munhu anoita move on neupenyu hwake, asi kana munhu aendawo kwaawana soulmate yake womutevera ikoko uchiti ngatiitei zvatakamboita. Munhu kana achinge aramba haisi pasipoti yekuti umutsvagire mhaka. Tinoziva kuti nyaya dzerepi dzinonetsa kana paine divi rimwe chete. Asi regai ndirame ndichitaura nasisi Chipo ndinzwisise panhau iyi kuti kana tiri pano vari kuona munin'ina wavo, ininiwo ndichiona sisi vangu, kana kuti vari kuona sisi vavo, ininiwo ndichiona munin'ina wavo. Tinatsotaurirana tinzwisisane pamusoro pemhaka iyi. Sisi Chipo, handei musuru, ndida kunzwisisa kuti akatanga nekuronga zano iri ndiani? Mukomana ndiye akatanga. Akati kudii? Akati zvonizvo shamwari chimbondipawo, ndikati ko kandipawo ndine mwana kari kumba ndoda kuchengetewa. Akati zvonizvo zvandongokupawo zvekushandisawo kwemwana, ndopa akangondipawo izvozvo. Sipo nebharesipo ne 2 kgsf nepeke mastambo. Wemi mune mwana wenyu kudhara? Nemwana wangu ane gore ne 8 months. Apa izvo zvanditoziva kuti ari kupfekei. Zvakafamba sei sisi Chipo kuti muite pamwana wekutanga? Makamita mune makore mangani? Ndikamita nde 16 years. Ndopana ndike ndakamitiswa nemwana watete. Tadzi yababa? Zvakafamba sei? Enda kuti anganwisa doro. Obva arara neni. PaChristmas here kana kuti zuwawo zvaro? PaChristmas. Iye anga akura sei mune 16 years? Iye anga ne 56. 56? Saka nyaya yakaita sei? Yakanotongwa here? Yakaita sei? Varipi sekuru? Muzukuru ko? Ari kugoko nembudziya. Ari kugara nababa namai. Nyaya yacho haina kuripotwa here yekubata kamwana chibharo mwana mudiki? Baba vakangoti harisiyane nazvo ihama. Ndobva pasvarwa mwana? Mwanai? Komana. Saka kwachangamira zvakare haina kusvika nyaya iyi? Haina. Kunharaunda yese azviziva here? Yozviziva. Hapana kana akasimudza musoro? Hapana. Handei pane mukomana uyu sekuru vasiwa anenge ari chii? Mati mwana watete? Mwana watete wenyu mimi? Anenge ari mwana wenyu? Mwana akabata mai vake chibharo? Ndobva asiwa zvake ari kunze? Izvo zvari kukasonde ndokwaari. Kwema muna kuva nomumwe wamakataurira here panyaya iyi? Mama muchiri kuenda kuchikoro here? Ndachiri kuenda kuchikoro. Mama form 2.
kuchikora mnawo makakwanisa kunoudza here kana mudzidzisi? Ndina ndakaudza baba namai. Baba namai akati ndikatomboenda kwasabhuku. Sabhuku akati munhu wachona wenyaya hapo aringotiza kubatika. Ndopakangoperera nyaya yachona. Hainozoenda mberi. Handei sisichipo nyaya yenyu yatongo kwasabhuku haina kwayazoenda. Maudza baba namai vataiwa mwana wako kauyu tizvingaitwe sei? Imi makatoziva here kuti maane pamuviri kana kuti makatozongona yakura? Ndakatozongona yane 2 months. Saka makazoziva sei manje bhozi makadhakwa kapa? Makazoziva sei kuti ndiye? Ndikatozongozviziva bhozi iye akandimhuresa makuseni achiseka aiti zvakafamba here, wakafamba bho here, wakafamba mushe here? Ndikati handina mufamba musheni. Hanzi sori zvandikakuita sori. Ndikati haugoti sori, mwana wacho anobvekei? Ipapo mama atoziva here manje? Iye angatotaura daro ndakumidhisa. Saka ipapo ndipo makaudza vabereki here kana makazoudza maane mimba yatoneka? Ndakatovaudza wakati mwana wacho nanga azvagwa, akazvagwa havana ana plan, anambosumudza kana musoro. Kana ma DNA hana kuita? Asimuridza iwe rachona mwana? Anambovhera uye anongogumira mumba kwavo. But ukama hwenyu hwakamira sei nateta mai vake? Tete vakashayika. Kwangosara iye here ko baba? Bamukuru variko. Vakaroora umwe mukadzi. Havana vocha vakatarwa musoro penyaya? Vanotoiziva but vari kungovanda. Mwana abarwa muri kumuchengeta sei? Maimuchengeta sei? Tangoitawo mapisi weka apa titokumbirawo rubatsiro kuti awanewo hembe kumba ikoko. Mai vanototamburawo nababa. Akura sei? Ane gore ne 8 months. Mukomana. Nemujere machona nemimba ndoshauri ndomupfekedzei mwana wachona. Handei pane yomukomana uyu akazokupinzai mukati meusungwa. Nanzomutsanangura muchiti zuva iri ndiye akatotaura akati imbondipawo mukatika semunhu wangu wandaifa. Mama ane nguva yakareba sei muchifambidzana? Tatava nevhiki 3. Makuravedzera kumwedzi? Ende makanoitira kupi zvinhu izvi? Kusangana kumatsime. Hapana ivepo kana makaudzawo kuti ndo zvandaita nhasi? Hapana. Saka manje mwana mamusiyana negore ne8? Mama musiyana nekumba? Akasara namai guru wake. Saka uyu murume azokurorai iko zvino pazotanga nyaya dzese idzi manga maane nguva yakareba sei muchigara naye? Atava ne 2 months. Ndikapinda mujere nemimba ine 3 months. But maigara sei? Taigarawo zvakanaka but akazonditiza handizivi takanditizire. Matoo munhu kana kuti muchiri kumba? Tiri kumba. Pakanditiza ndikati akandinda kungu kwamai. Pandikaenda kwamai svika imbakwa nemapurisa. But aisambotaura here mazuva ese kuti magariro atiri kuita pano so? Taigara tikangonetsana. Mainetsera nei? Nevaiva takapfeka hembe neshangu. Neshangu? Magumbeze imo? Asingadi kugeza. Ndizvo maigara muchinetserana? Saka musi wabva pamba zvakafamba sei? Mama netsana futi izvi here kana kuti mamune dzimwewo nyaya? Kana ndezvozvo chete zvatakanetserana. Ndobva arongedza? Akatongobuda akaenda. Mbuya wachona akati atera nemurume wako. Ndikandotera kupi kwandoteera nchienda. Ndobva ndaenda kwasisisa akati ande kumba kuna baba. Baba akati siyana nazvo achauya. Haana zotevera. Murume wenyu uyu anga akurawo sei? Ane 96 years. 96? But hamuna here hama kumba kwakaberekwa murume uyu dzinova hama
dzemwana wamukatakura nhasi wamunganyatsoziva kuti aiwa besides gogo ava vakakuti dzokera terani murume wako hapana dzimwe hama here dzamunoziva dzamaikwanisa kuti aiwa rega ndiende kwatete ge ndiende kwamaiguru tinotaurirana nyaya iyi kana ndokwaanogona kunge atizira achienda ine taigara kumba kwa baba wake vaigara kwatezvara nemhuri yavo vavasina kwekugara saka hama dzamaingosiya ndidzodzo saka vese vakakuti teera murume wako futi vachiteera murume wako asi ukama wenyongo ukamira sei nehama dzekumurume wako ndasinganyanyi kuziva vamwe vangu ndaingoziva vepamba vataigara chete vamwe vese ndasingavazivi handei sisi murume uyu akutizai madzokera kumba kwababa mapurisa akasvika chiti chii kana kuti mukomana uyu akasvika chiti chii ndabvunzwa muchiti paakasvika akanetsana nemurume wangu wandaanda kugarisana naye vakanetsana papi apa iye murume anga atiza aiwa anga asati atiza panguva yacho iyoyo akambouya vachinetsana anga asati atiza aiti kudii aiti ako shamwari wakazotogwa nananiya sei ndiripo akati kowo uripo takaenzana here makore akati zvino zvako zvebasa rei ko mukuru nemudiki mukadzi anoita mukuru murume oita mudiki ndikati izvozvo hazvo zviriko asi vabereki vako havadi vaiti kudiwa vabereki vacho vabereki vacho vaiti ngasungwe ati haafaniri kuda nemwana wangu zvekusvika pakurara naye but takarara tese tichiwirirana makangorara kawanika tichiwirirana zvakandisungisa ndiri mukati mejere kana sipo yogesesa kana sefi zvayo yekuwacha handina ndaitongokumbira rubatsiro zviri kunzwika sisi chipo handei mainda kumba kwababa naamai mapurisa akasvika chiti chii uye mukomana uyo akanga aripo ero mukomana anga asipo paine mapurisa chete vakati chii akasvika nemota tichitowacha pamba akati zvonzva mhosva mukuiziva here mhosva yakaita chipona Evans baba akati hatizivi ini ndobva ndati indoiziva but Evans hati pakumangarirana ndepapi isakaitirana mukuwirirana kwanza iwe handei kunyai tonoitongera koti ndisingazivi kuti kukoti kwachona vasvika vachitenga manesi vachiti ndamuvhonyera zvigumwe ndisina kumuvhonyera zvigumwe mashure indakangorara naye akandibhadhara zvakandibhadhara matakurwa nemapurisa vabereki vake vakanga vasipo hapana kana hama yake yakanga iripo hapana kana wana anga aripo kwazoteera kukoti vese saka makasungwa makaenda kumapurisa kugokweko nembudzi yamutora pamanorara muchitokisi pavazomunga vachienda nemi kukoti zvakanofamba sei kukoti vakasvika mukanzi chii koti ndasvika chinzi mhosva uri kuiziva here ngati mhosva handisi kuiziva mhosva ndiri kuiramba mhosva zvandiri kuiramba ari kundii ndakamuvhonyera munhu zvimwe mashure ndisina kumuvhonyera munhu ndaidana naye ndobva ndarara naye akandipa bharesipo ndituke GSF nepeke mastambo ndokuirana kwatakaita after 2 years ndawanikwawo akunditeverera achindikanganisa kumurume wangu murume apedzisira atiza mapurisa akandipunyikidzira kwanzi amupe 15 years ndikapiwa 15 ndikabizi handambobvisigwa koti ndikauya ndikabvisigwa kujere ndikanzi ngaaite 10 years handei sisi chipo makamira muboksi muya amunambobvira maona na Evans here vakamurambidza kumupinza muboksi kwakapinda mai vacho vachireva nhema vachiti kwai anopenga iye asingapengi wainzi ane makore mashoma kwai anopenga kwai akakambaira ne7 months akati akupenga apengi dai aipenga Evans dai asina kundibhadhira zvese izvozvo pla futi dai anga asingatauri imi pamama ane 20 mimi iye anga ne 16 saka pamakazonopenda mukoti ndanda ane 22 iye anga ane ameti anga ane manganiwo anga kuma 18 anga ane 18 vakaramba vabereki vachona ndisitomira mai vachona ndikati koti uri kumpunyikidziwa kwandiri kuitiwa pano saka majesty chakati kudii ndofunga wakato hamena kuti chakaitikawo kuti pamwe mhepo dzakapinda here ndopandikazi 15 years ndikazobvisigwa ujere
Saka mapepa ekuchipatara akatoverengwa muchinzwa? Akaverengwa nesi vachona akapinda vakatsika-tsika. Maiti chii nesi? Vaingowera-wera meso varimo mukoti. But imi pamakasangana naIvans makatonyatsoita bonde chairo, hamuna kuisana zvigumwe zvama muchitaura izvi? Handina kumuisa zvigumwe. Zvekumuisa zvigumwe handina kumuisa, ndikangorara naye chete. Handei mapiwa 15 years makamira mukati meboxi muya muchipombedzerwa mhosva yekubata mukomana uchibharo. Makanzwa sei? Ende munhu wacho wamuri kufanira kunge muchitaura naye muchiwirirana naye kana kuti muchitaurirana face to face makatarisana kuti ko paipaya ndiwo akandisvitsa shoko, ko nhasi uno zvaipa papi haana kunge arimo mukoti akamirwa namai vake. Makanzwa sei muchipiwa makore aya? Ndakava kubatikana chaiko. Bozi kutobatikana kutosvika kutoti ko mwana wangu ari kumba murerwa nani. Uyezve ndakapinda mujere nenhumbu. Haana chekupfeka mwana wachona. Saka murume uyu haana kuzombowanika kana kuzombouya kana kuzotombokuonai kuti mukurarama sei? Haana. Dzimwe dzenguva ndotobetserwa nemagadhi pano ana mbuya. Kudzimwe hama dzino here mafamily wiki dzichikuonai? Dziuye. Kwangu wangopedzisira kuuya maiguru nomutogwa ndiye akangouya ka1 muna September. Mukadzi wamukoma? September last year kana kuti gore rinori? Mapinda rini mukati muna July? July gore rinori. Bva kwangoya maiguru chete? Ndinoda kunzwa ukama hwenyu nehama dzenyu sisi Chipo. Wanga wakamira sei? Ende vari kuzviziva here kuti iko zvino makaunzwa kuno? Aipa pananyatsowisisa. Ndikuti mimi ukama hwenyu muri kumba, muri kumusha uko nyaya yaitika. Vakazvikamuchira sei uye wakamira sei ukama hwenyu? Nana mama, nana tete, nana bamunyini, nana bamukuru, maiyanana zvakadii muchiri kumba? Taiwirirana nekuti pamwe vanenge vaishayiwa mari here kuti vauye kuno. Vabereki taiwisana vese, hama dzese taiwisana, but vanenge vanoshayiwa mari. Asi shoko rekuti vazive kuti mugere pano vanoriziva zvavo? Kuziva vanoziva. Kuziva kuti ndofunga pane nguva dzekuti mukataura nana sekuru nana gogo vanokuchengetai pano vanogona kumbokufonerawo kuhama dziri kumba kuti kutsanangurirewo kana kuti vatsanangurirewo zvamunenge muchida. Makambosvika here padanho iroro kuti mutaure nana mama munzwe kuti chikuita kuti vasauye kumba, vasauye kuzokuonai kuno kuchii? Ndikataura navo but inyaya yekuti vari kushayiwa mari yekuuya kuno. Lazani kamwana kadiki kariko ikoko vari kutoshayiwa kuti vakapfekedzei. Saka mama tizira kwechipiri uku maenda nemwana iro? Mwana akasara kwamai. Ndandisina mwana wandandawanika. Saka uyu mwana wenyu wekukubatai chibharo pekutanga uyu ane here support kana kuti baba mukuru ava vane here support yavari kumbopawo pamwana wavo wavakakubatisai chibharo ari kugara nagogo? Havana. Kana chimwe chete? Havana. Shuviro yenyu sisi Chipo nhasi uno mugere mukati meusungwa nemhosva yamuri kuti makapomerwa nehama idzi. Chishuviro chenyu mimi takatarisa kubatwa kwamakaita chibharo kana kuti kumbunyikidzwa kwamakaita muri mwana mudiki ende nyaya yacho haina kwayakaenda yakatsikwa-tsikwa. Shuviro yenyu mimi ndeyekuti kudii muzuva ranhasi takagara panapa? Handikutombofunga kuti ngambopindawo mujeri ambopikawo kana achiona kuti hazvisi kuita ngabhadhara vabereki vangu mombe 2. Ndo shuviro yangu yoyo. Toti nhasi uno ndakupai mukana wekutaura naIvans. Toti nhasi ndauya naIvans ndamisa apa. Mashoko maviri amungamuudze takatarisana nezvese zvamasangana nazvo mukati meupenyu hwenyu. Munoda kumuti chii? Handina hangu zvandingataura zvakawanda kwaari asi ndingotaura naye zvekuti unenge wakagona wawandipidza mujeri. Bozi zvinhu takaita achiwirirana iye ari kuudza vabereki vake zvisiri izvo
ndakamuita aggravated ndisina kumuita. Saka iko zvino zvamadzidza sofa muri mukati meusungwa mabasa emaoko amuri kudzidziswa iko zvino ndeapi? Handina pari zvino ndikazvitakura handina chandokwanisa kuita. Asi neshure kuzoita chii? Toti masununguka nasuno ndezvipi zvamakasununguka kuzoita zvinogona kuzonokubatsira kuchengeta mwana ari kumusha nemwana wamukatakura pari zvino? Handina chandingakwanisa kuita, ndinokumbira kwamuri rubatsiro. Aiwa, ini handida kukubatsirai nhasi kukupai kuti sisichipooi mari iyi ndakupai rubatsiro. Ndoda kuti imimi muchinge mabuda munombo ozi ndakupai $10 nhasi inopera. Asi mukana mine chinhu chamunokwanisa kuti aiwa inini hangu ndiri munomu ndiri kuona vamwe sezvo ndiri ndakazvitakura ndiri kuona vamwe vari kuita mabasa aya neaya nekuti handisi kumaziva muri kuita munomu. Ndimuchatondiudza kuti apa nguva yandagara kubva muna July kusvika nhasi ndiri kuona vamwe vari kuita izvi neizvi neizvi zviri kuvabatsira kuita ichi neichi neichi. Asi ndikabuda ndoshura kuti ndinonge ndaakukwanisawo kuita izvi neizvi neizvi mushure mekunge ndasununguka mwana. Zvamuri kuda imimi kuitawo nemaoko enyu aya zvamunokwanisa chii? Kupfuwa mabhuroira kuchitengesa zvandoshuwirawo vanhu ndikabuda ndozviri kuitawo vamwe mabasa emaoko. Vamwe vari kuwacha mapiecework, vamwe vari kunosukira ndiro vachiwanawo rubatsiro. Ndiri kushuwira kupfuwa huku. Ndozvamunogona kuzoita henyu kuti muchengete vanhu. Andei muri kugara sei pano panzvimbo yeShurugwi Female Prison? Muri kugara sei nana gogo nana sekuru vari kukuchengetai pano pamwe chete nevamwewo dzimwe hama dzamukasangana nadzo pano dziri kuraramawo dziri panapa? Kugara tiri kugara zvakanaka but zvekubatsigwa zvokuti vana sipo sefi hembe dzevana handisi kuwana zvakakwana. Plus vamwe vana mumwe mwana wandakasiya gumba negore ne8 months hatorina hembe. Nevari mudumbuwo haana preparation angoriwo neimwe yatikabedze go nemagadhijeri vandopota itondibetserawo dzimwe nenguva. Saka zvamunoshuvira imimi kuva nazvo pamwana ari kumba chii? Nhumbi dzekupfeka nesefi yekuti vakwanise kuwachawo hembe dzacho dzemwana neporichi nedovi chete. Ndoda kunzwa magariro amuri kuita panapa sisi Chipo. Takatarisa nekuziva kwatinoita jeri rekare pasati pane correctional service kuti ayo vanhu vaidya chikafu chakasiyana siyana chakaipa. Vamwe vanogona kuta kujeri kunodyiwa chikafu chine mavhu, kujeri kunodyiwa chikafu chine simendi. Muri kumbosangana nazvo here pano paShurugwi? Aiwa, pano paShurugwi tikudya zvakanaka but tiri kushuwirawo kuti dai tabudawo muno mujeri hamuvaraidzi kugara. Tinochengetawo mhuri kudzimba. Asi muraraini pakanaka, muri kudya zvakanaka? Musutya sekuru here vakamira? Kana tatawajaira. Sekuru tatawajaira, sekuru ndedu. Asi ukama wenyu wakamira sei nana sekuru vanokuchengetai pano nana gogo? Hatina pressure nawo. Kugara zvakanaka? Tinotenda sisi Chipo. Handiziye kana mune mashoko aminawo kana zvinhu zvamungade kutenda Zimbabwe Prisons and Correctional Service nemagariro amuri kuita pano uye zvamungacheme kuti kana taakubuda mukawatiwanirawo ichi neichi neichi tinogona kunobatsirika taakuenda kumusha. Akatowanirawo huku dzekupfuwa tingaona kubatsirikawo. Kuti plus kuti makore atinawo 15 years titsvagirawo kana zvihembe zvinokwana svika mwana akwanawo kana svika 5 years paanobuda. Ndo patingagona kubatsirikawo nesipo dzekuti vana vagezese. Kozvenyu amai muri pano ndazva muchiti hama hadzikwanise kuuya nekuda kwekuti kugokwe kure plus mari plus vane vana vari kuchengetawo mama. Zvamungade imimi kupiwa muri pano tisingatarise vana zvevana tazvinzwa imimi sedunga munhu zvamungadewo saamai kuti mushandise panguva ino makazvitakura ndezvipi? Ma2 kg GSF
nenhumbi dzemwana dzekuti awane kupfeka nezvichari zvangowanda zvongodiwawo pamwana. Koimimi samai chichamuda nanzwa sefi chamunoda imimi samai hapana zvamunoda kushandisa here zviri kushota zvamungada rubatsiro? Sipo dzekugezesa hatina, nemafuta ekuzora neshangu ndozvatisina. Handizivi kana mune mashoko ekutenda vari kukuchengetai pano tichipendera chirongwa ichi. Mashoko tinawo. Vatendei. Tinovatenda nekuchengeta kwavanotiita shume prison. Ndatenda. Tinotenda sisi chipo. Ndoda kuonai muchisekerera kudai zvamuri kuita izvi kuitira kuti mwana ave achifara nekuti mukatsamwa mwana anotsamwawo, asi mukagara muchifara muchisekerera kana zvinhu zvese zvinotambanudzikawo, kana vari kukuona izvezvi mhuri yeZimbabwe inototi aiwa regai tinobatsira sisi chipo ndoda kwokuti vanogara vachifara, nekuti imi mukangotsamwa chete indova ndatotsamwoka ndototi mhuri yeZimbabwe sisi chipo ndawana vachitochema zvavo, saka ngatimbomirei kuvabatsira, asi mukagara muchifara kudai so zvinhu zvese zvinoita sei zvinotambanudzika. Zvinhu zvorwadza kugara mujere. Aiwa inguva zvichida zvine chinangwa zvichida taisatozoziva zvaigona kuzoitika futi pai kumberi. Plus makavaregera here ana maiva? Kuvaregera handina bhosi ndiri mukati mejere. Hamusati mavaregerera? Handivaregereri ndiri mujere. Hamusudziswa here kuregerera notitadzira? Todziziwa hedu but zvekuregerera munhu ndiri mukati mejere, asi ndakabuda mujere ndovaregerera. Mune shuwa here zichipo? Asi izvezvi kana ngoedzawo zvishoma? Handina. Aiwa inguva sisi chipo zvinofamba zvakanaka, chatozodzoka mangwana makuti aiwa ndofungaiko zvino ndave pedyo nekubuda vanhu vaenda varegerera, kana tikazonosangana zvakare kumusha zvinhu zvese zvinenge zvatambanudzika. Ndizvonai zvone unozodzoka panapa makore afamba mozongoramba futi muchiti handina kuvaregerera. Nemavaregerera? Hati tavaregerera. Naika aiwa tinotenda sisi chipo maita basa. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe, nhau inosuvisa, inochemedza, inorwadza yandanga ndichitaura haina sisi chipo mazhandu vekugokwe uko kwaNembudziya. Ndofunga tasangana pano panzvimbo yeShurugwi female prison vachinditsanangurira mhosva yakaita kuti vapinde mukati menzvimbo ino. Ndofunga manzwa vaitsanangura kuti ndakapiwa makore anokwana 15 years nenhau yekuti ndakapomedzera kuti ndakabata mukomana Chibharo. Ndofunga kana vana mukoti, manesi, mapepa ekuchipatara akatobuditsawo saizvozvo, asika hanzi handina kupara muswa iyi ini nemukomana uyu. Inyaya yekuti mukomana akanga ari mudiki, akanga ane 16 years, inini panguva iyoyo ndakanga ndine 20. Zvakazongonzi repi nekuda kwekuti makore emukomana akanga ari mashoma, asi takanga tawirirana akatondipa shuga, akatondipa 2 kg SF, akatondipa masweets, peki rekuti ndinopa mwana wavakaita nemwana wavo. Vataura vakati ndakabatwa Chibharo nemwana watete. Takatarisa paukama mwana wavo ane 56 years by then sisi chipo vakanga vaine 15 years. Zvinorwadza sei totsikirira nyaya dzakadaro tichiti aiwa hatingasungise mwana, hatingasungise mbuya, hatingasungise hanzvadzi nekuda kwekuti paukama nyaya idzi dziri kugara dzichirambwa kuti aiwa kana vana vachinge vaabhuswa ngatimhangarei nyaya idzi vanhu vatarisane nemutongo wavo. Zvakapera kare zvekuvharidzirana mhosva. Nhasi uno sisi chipo vari kupika makore 15 asi munhu akavabata Chibharo ariko kunze. Ngationei nyaya idzi toona kuti dzofambirwa sei. Pane vanokwanisa kubatsira sisi chipo manzwa vane mwana ane gore 8 plus pamuviri, havasi kuziva kuti mwana iye achapfekei, ari kumusha kugokwe hapana porridge,
hapana zvekupfeka, hapana chekudya zvakare. Ngatibatsiranei naSisi Chipo. Kana nhamo kana kuti dambudziko rawira mumwe wedu semhuri yeZimbabwe, tinobatanidza maoko tobatsirana pamwe chete. Vanoda kuvabatsira, tibatei, tinokusvitsai paShurugwi Female Prison. Totaura nanambuya nanasekuru vanovachengeta kuti zvinhu izvozvo zvosvika sei. Vamwe vanogona kuti aiwa tinogona kusvika ikoko direct, zvakanaka, munosvika motsanangura nauyoyo mobatsira Sisi Chipo. Tiri pano paZim News BT TV tichikupai chirongwa Turning Point from Prison to Progress. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagori chiti chisarai.
Zimbabwe, tinokumbira mumwe mukana.